ZANU-PF has been damned panguva ino. Patikona kuti maleaders vanhu avaiswera vakabatira vachiti nemaleaders panguva ino vonyatsa kubackstager aiwa pakuda kudhifendewa chokwadi pakuda kunyatsa kumiririwa chokwadi chacho chaicho munyika yeZimbabwe. Zambi namashoko ataona kuti aiwa maadvocates, those who are advocating for change each and every day, vana advocate padzai voya vanyatsa kubudisa chokwadi kuti aiwa maleaders enyu ZANU-PF ava atoriwo macowards. Kuti subscribe or like or on the bell icon. Timida pahendo yapadzai ramposta aiwa this video ra Christopher Mutsvango Blanjira achiti remember when during a Chatham House debate we took ZANU-PF to task over its failure to deliver on the promises made at independence. Christopher Mutsvango retorted that if we wanted the reform in Zimbabwe, we should go and fight our own war. We should go and fight our own war. It's regrettable that 45 years after independence, Zimbabweans are poorer than they have ever been, and they suffer from repression, bad governance, and a corrupt administration that seeks to enrich only a few. We want peace. We need new leaders. Christopher Mutsvango anobuda achitaura mashoko achiti if we wanted the reform in Zimbabwe, we should go and fight our own war. Panapa aiwa mashoko anobuda panapa tikuona kuti ava kudzoka zvekare on table. Ari kuonekwa vana Christopher Mutsvango aiwa votiza vorwa pasi after panguva ino they have to defend their own ruling party yavanonge vachitaura every day vachiti aiwa the ruling party ibato rakabatana, ibato rine peace, ibato risingabviswi kana nani zvake. But panguva ino voonekwa vachinoenda zvavo kuDubai. Panapa vane maluxurious aiwa planes semapictures amuri kuona kuti aiwa vanenge vachinyatsa kufanira mari dzakawandisa kwazvo vachiuya panapa vachibhadhara maluxurious flights vachinoenda kuDubai. But tikatarisa the situation munyika yeZimbabwe, people they remain suffering. Chitiko charambiwa nevanhu chiri kuita kuti makozi aiwa for resignation panguva ino arambe achienda hai. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section yedu. Mudze mafunguro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.